Purchase your tracks today. Hi guys, madzoka futi ku YouTube yangu zvakare. I think ndane about 1 tararupina 2 months nsanda iskanda video. Saka yes, nandiri busy singaite. Though mamma days naimboita free but pressure yacho yakawandisa singaite. Saka ndaisambonyanya kuzofunga zvemavideos. But izvezvi ndichatry kuti kana ndafree ndichaita mavideo akawanda. Then kana ndabusy ndongoita schedule. Saka uroti kana ndiri busy anenge achingoramba achiita sei achipinda. Nhasi Sunday but ndicharamba futi ndichaisa video yandiri kushuta izvezvi yandiri kuita izvezvi nhasi Sunday but mamwe mavideo andichaita ndichangoramba ndichiita sei ndichikanda musi weSaturday. Then mamwe mavideo ndichange ndichingokandawo pamwe because pane zvimwe zviti zvandafunga kuda kutanga zvandakaudzwa nevamwe kuti zvinokwanisa kushanda. Saka yes, ndakanzwa vanhu vakatiramba vachingoita mavideo, vanhu vakati anofarira futi mavideo angu like my day with me, like yandakaita ndichienda kuchikoro. Vakatiramba vachiita futi mamwe mavideo akadaro. Then nemaroutines like night, day, chichichi, skin, chichichi. Saka ndicharamba futi ndichiita futi mamwe mavideo akadaro. Then vamwe vakanditi hanzi ita comedy. Ina zvimwe ndinozvikwanisa zvekufadza Zimbabwe yese. Ndoti nyari pakamera. Saka ndinotoda ndatanga ndabuilda confidence. Then plus handisi creative. Saka handifuni ndakazvikwanisa zvekuita macomedies. Then vamwe vakatiita mavideo reaction like kureacta zvimwe zvinhu zvakara zviri paYouTube or zvavaona kuInstagram. Saka ndichaita mareaction mavideo, music videos ndo andichatonyanya. Pane 3 andatoita izvezvi. Saka nhasi I think ndikuposta kana 4 mavideos anotongobva ndatongotanga mamusic video reactions acho. Saka yes, ndichatry kuramba ndichiposta each and every Saturday or maybe week, at least 1 or 2 per week. Nhasi ndikuposta 4 because ndane time ndisandamboposta. Then kana ndadaro tomboona kuti zvinofamba sei. Anyway, don't forget to subscribe, like and comment. Toonana next week musi Saturday. Then kana mune zvamunenge muchida udza like feedback, munongokomenta kana kuti ndichaisa madetails angu mudescription. Saka munongondibata imomo. So thank you guys and see you next week. Bye.